Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: zvakangooma hazvo vedhuwe. Ameno kana mukamuzivawo mukoma vakaramba kutaura zita remuimbi wacho. Vakanyora ivo vachiti: mukomana shimuri sei ndashandisawo ghost account asi tiri munyika yeSouth Africa. Ini kana ndikazotsvakwa handiko, ndinongodhilita ghost account. Ameno zvenyu. Ndauya pano ndiine nyaya yangu, asi nyaya iyi haina kuitika kwandiri. Inyaya inondibata because baba vangu vakasvika pakufa. Vainge vaine dambudziko rekuvhumuka uye zvekare vaipota vachibatwa nebuka, vaivhunduka. Vainge vachingogara vari munhu ainge achingovhunduka vachitya kuti maybe vaikwanisa kuzoteverwa nemaCIO vakaurawa. Vaingogara vari pamba nguva dzose ende vaiti kunyange vakagara vakarelaxa vaingotarisa everywhere. Vainge vaine paranoid pachirungu. Baba vangu vainge vari mutyairi wemabhazi awo ainge achizivikanwa zvikuru. Handingataure hangu kuti mabhazi awa aienda kupi, but ainge ari mabhazi awo ainge ari elocal muHarare. Isusu takakurirawo kumusha kumasvingo. Baba vangu vainge vachishanda muHarare but vaipota vachiuya kumba. Sezvo ndainge ndiri mwana wavo mukomana, vane zvakawanda zvavakandiudza, mamwe masecrets emumhuri, but vane imwe secret yavakandiudza vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizviziva zuva iro rakanyanyisa kuvakatyamadza pakushanda kwose kwavakaita sadriver webhazi. Saka vanoti ivo nerimwe zuva vakaona chiitiko chakavashamisa. Accident yakaitika yainge iri yeumwe mukadzi yainge ari muimbi ainge achizivikanwa. Ivo baba vainge vachiti mukadzi iyeye haana kungoita accident but akaurawa. Nerimwe zuva takati tichidziya moto, tainge tiri kumusha. By then baba vangu vainge vava kusaita zvekudhiraivha mabhazi, vainge vava kushanda mumasvingo mutown, vava kudhiraivha avo makombi nekuti vainge vakura. Vakandiudza kuti chiitiko ichi chakavashamisa. Handingatauri hangu kuti zvakaitikira kupi nekuti ndinotya kuti vanhu vanozoziva kuti mukadzi iyeye ainge achinzi ani uyo akafira muaccident but aita zvekuimba. Baba vakati gore racho iroro razvakaitika ivo vainge vachidhiraivha motikari yemurungu wavo. Musi iwoyo vainge vasingadhiraivhi bhazi. Hanzi ndipo pavakabva vachizoti vachidhiraivha vainge vachitevera imwe motikari diki iyo yainge ichityairwa neumwewo mukadzi wechidiki ainge aine mukurumbira munyika yose aiita zvekuimba. Vakati motikari iyoyo yairatidza kuti yainge iri motikari yainge yakabva mukutengwa. Zvino vakati vachifamba vari kumashure kwake, baba vanoti ivo vainge vachitotevera dzimwe motikari. Baba vakabva vachizocherechedza chimwe chinhu. Vakaona kuti kwainge kuine imwe motikari yainge yatova nenguva ichingovatevera. Ivo vaifungidzira kuti motikari iyoyo yainge iri yematsotsi. Vanoti vakambotanga vafungidzira kuti yainge iri motikari yemurungu wavo, but vakazoona kuti motikari iyoyo mafambiro ayainge ichiita yaita sekunge yainge iri motikari yematsotsi. Vaiona nemurear view mirror yainge iri Mercedes Benz yainge iri yeblack, asi Mercedes Benz iyi yainge isina manumber plates. Hanzi yainge yakaita kuti kwati navo kuita sekunge ichavadhuma. Vaiti kana vakawedzera speed iyowo yaiwedzera speed. Vaiti kana vakati indicator kuti unokwanisa kuovertaka zvako kumberi hakuna motikari dziri kuuya, you can overtake. Hanzi vanhu ivavo vaibva vambodzora speed vobva vatanga kumhanyisa motikari yavo zvisingaite. Ivo baba vanoti vakazozviziva kuti yainge iri motikari yemaCIO mushure mekunge accident yaitika. Vanoti varume ivavo vainge vari mumotikari vainge vari 4. Varume ava hanzi vose vainge vakapfeka masutu ende vainge vaine unhu hwekuchikidzira vachiita zvekuchikidzira vanhu murodhi, nekuti vamwe vaitovaridzira mabhero, ivo vaitochikidzira vanhu nekuda kwekudhiraivha
kwavainge vachiita. Vainge vasingadi kupfuura motikari yainge ichidhiraivhwa nababa vangu. Saka hanzi Mercedes Benz iyi yakabva yachizongotanga kumhanya. Hanzi yakamhanya ikano-overteka motikari yababa, ika-overteka zvekare dzimwe motikari 3 idzo dzainge dziri kumberi kwababa vangu. Hanzi yaimhanya kuita blind speeding isingaitwi nemunhu wese wese. Mercedes Benz iyoyo hanzi yakabva yachizonokwana, hanzi yakaita zvekungonozvikwanidzidzira pakati pemotikari yainge iri kumashure kwemotikari diki iyo yainge ichidhiraivhwa nemukadzi uya. Apa hanzi yakatopota yaita accident nekuda kwekuoverteka kwayakaita. Hanzi yakatanga kuflika malights sekunge vainge vachida kuti celebrity iro rainge richidhiraivha motikari ringe richimisa motikari, asi akangoramba achidhiraivha motikari yake. Hanzi pasina kana nguva baba vangu vanoti zvakaitika ipapo it was like magic, mweya yetsvina chaiyo. Baba vachitaura ivo vanoti zvakaitika ipapo havana kunyatsokuzvinzwisisa kuti motikari yakaita zvekurohwa kumashure here, nepfuti yakadhumwa here, chii chakaitika. Ndinotya kurondedzera kuti motikari iyi yakazoita accident sei vanhu vanokwanisa kuzoziva kuti munhu wandiri kutaura nezvake ndiani. Asi baba vanoti zvakaitika zvinhu izvi it was in a blink of an eye. Motikari kwava kutobuda muroad, kwava kutoita a very terrible accident. Mercedes iyoyo hanzi yakamira pakati peroad, vakadongorera vakaona kuti zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitika zvainge zvaitika here. Hanzi vakasimudza motikari yavo vachipisa matai, ndokubva vatanga kumhanyisa motikari yavo, zvakashamisa vanhu vose. Baba pavakasvikawo panzvimbo iyoyo vakasvika nekukasira. Vakange vari mumwe wevanhu vekutanga kusvika patsaona ipapo, vachitodawo kutobatsira. Zvechokwadi ainge ari muimbi wavainge vachitoziva. Saka hanzi zvakanyanyisa kuvavhundutsa baba vangu ndezvekuti pasina kana maminitsi mashoma mushure mekunge accident yaitika, hanzi pakasvika vanhu vairatidza kuti ainge ari maCIO, uye zvekare vakaona kuti motikari dzimwe dzakasvika dzainge dziri dzehurumende. Baba vangu vanoti vakakasika kuzviziva kuti vanhu ava vairatidza kuti vainge vari maCIO. Baba vangu vanoti vakazviziva izvi nekuda kwekuti muzukuru wemurungu kwavo iye ainge ari muCIO. Motikari dzehurumende vainge vachitodziziva kuti idzi motikari idzi kunyange dzisina kana branding dzinenge dziri dzehurumende. Hanzi ndidzo dzakatanga kusvika panzvimbo ipapo ambulance isati yatombosvika, kana hama dzemufi dzisati dzatombosvika. Saka ivo vakazongosimudza motikari yavo vava kutya, nekuti vakatya kuti vaikwanisa kuzoitwa witness panyaya iyoyo. Baba vangu ivo vanoti vakatenda nemwoyo wavo wose kuti mukadzi iyeye haana kufa netsaona, normal accident, asi akange aurawa according to what my father told me. Vakati ainge akaurawa nemaCIO, maybe painge paine masecrets embinga, masecrets awo ainge asingafanire kuti ange achizozivikanwa nevamwe vanhu. Baba vangu ndozvavakataura kuti rufu rwemunhu iyeye akaurawa nekuda kwekuti aiva nevanhu vakuru avo vaainge akaita madhiri navo. Baba vangu vakasvika pakufa nyaya iyoyo vaigara vachingoitaura. Kana zita remufi vaigara vachitongondiudza kuti munhu akaurawa muaccident ndinhingi, but I am sorry mukoma, handikwanise kuti ndinge ndichizoshare nemi zita remukadzi iyeye akafira muaccident, asi ndozvandakaudzwa nababa vangu. Zvaitondishungurudzawo kuona baba vangu vachivhumuka vachiratidza kuva nestress pamusoro penyaya iyo yavakaona yavainge vasingadi kuti inge ichizivikanwa pane zvose zvakaitika. I hope kuti vamwe vanhu avo vainge vari mune dzimwe motikari idzo dzainge dziri padhuze nababa vangu pakaitika accident, vanhu ivavo kana vachiri vapenyu dai vakwanisa kubudawo nenyaya dzacho, vakwanise kutaura zvimwe. Kuda ivo vanenge vaine zvivindi zvekutaura nemazita, but baba vangu vakandiudza kuti yainge isiri a normal accident, but patori nechikiribidi vanoti chakaitika ipapo. Handifi ndakaikanganwa, ndiyo secret yandiunzawo pano kunyange ndiri munhu anongogara ari kumateresi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
richibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi inini ndinobva ndatongodeleta ghost account. Pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Shemuri sei, ndapota hangu musazosharewo profile yangu. Ndaitomboda kuuya kwamuri, it was last year, ndichiti munge muchimbondimaketera crash, but zvinozve ndatovapo. Ndakabvako kuJoni ndikauya kunoko. Ndichangoti ndiri kugara muno muHarare. Zita rangu randichashandisa muchangonditi Amai Vimbai. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakatanga crash yangu apo pandainge ndichiri kuSouth Africa nemurume wangu. Takaenda kuSouth Africa mugore ra2014 neniwo ndichizotevera 2016. Ndaishanda samaid, but ndakaona kuti kwatiri kuenda neupenyu hakuna, uye zvakare kwataienda tichinoshanda waiyambuka N1. Saka mapurisa aitotitaimira. Waikwanisa kushanda, but vaitoziva mazuva atinenge tiine mari, ende vaiti kana vakakubata vaiti vanenge vachida at least 400 rands pakamari kashoma ikako. Saka ndakazongoita give up, ndikataura nemurume wangu ndikati ndava kuda kuvhura crash because zvekuchengeta vana zvagara zviri mandiri, vana ndinovafarira. Ndakabva ndachizotanga crash yangu ndiriko kuSouth Africa. Zvinhu zvakatotanga kutofamba zvakanaka. Ndakazonzwirwa godo nemamwe maSouth African because mamwe maSouth African vainge vava kutouya nevana vavo kwandiri. Saka paiva nevamwe amai vainge vagara vaine idea yekuda kutanga crash, but maSouth African munomaziva vanomirira kusvika umwe munhu azozvigona. Saka vakabva vachizongoshandisa chidhudhula chekuti uyu muforena. Crash yangu mukoma ndakazoitorerwa mainge muri mugore ra2020, vakandichikidzira ndikabvapo. Apa pamba pandainge ndichigara nemurume wangu tainge takatorenovata pamba ipapo, painge patova pacrash. Takawirirana namuridzi wemba, but akandipandukira mukoma. Vakabva vachizoita joint venture, vakabva vachizongoenderera mberi necrash. Ndakabatikana ndikarwadziwa, ndokubva tachizoya kunoku kuZimbabwe. Tauya kunoku ndakabva ndachizotanga kurana crash yangu. Saka pakutanga zvinhu zvakambofamba zvakanaka, asi zvinhu zvakazotanga kundiomera muna 2024. Vana vainge vasingachaunzwi nevabereki vavo. By the time patakazosvika muna October 2025, ndainge ndasara ndichadzikisa nhamba so that vanhu vasazozviziva kuti ndiani ari kutaura. Ndichangoti ndainge ndasara nevana 5 chete. Mari yerent yainge yava kundiremera, uye ndainge ndava kutoda kutoti ndige ndichitovhara hangu crash. Ndipo pakabva pachizouya imwe cousin sister yangu uyo anogara kuChiredzi, but akaroorwa kwaRusape. Ndichamuti Chiedza. Chiedza akati kwandiri, Mai Vimbai, nhamo yamuri kuona nekuda kwecrash madii mangoivhara. Ndikati it is my dream, handidi kuti ndige ndichivhara crash yangu. Vakabva vati kwaRusape kune vamwe madzibaba ava vanokwanisa kukubatsirai. Iye achitaura akati vanokupai magnet yekuti vanhu vange vachiuya kwamuri. Ndikati magnet chaiyo? Ndikanzi magnet semakwevero ainoita simbi ndo kudhonza kwainenge ichiita vanhu kubhizinesi renyu. Saka muna November 2025 takabva tachizoenda kwaRusape mushure mekunge andishanyira hake kwemwedzi wose. Takabva tachizosvikako kuvillage kwaakaroorwa, ndokubva tachizoenda kumba kwamadzibaba vaya. Takazovatevera kugomo because ndokwavainge vari kune sowe ravo. Tasvikako madzibaba vainge vachitogara zvavo mubako mugomo imomo. Madzibaba ava vakati kwandiri, business rako ndiri kuti ndakakutarisa, business rako rava kutoda kutofa nekuda kwekuti laki rako rakasungwa. Une munhu akakusunga pawainge uchiri kuSouth Africa, akakunzwira godo. Ndikati maSouth African here because ndakambonetsana nemaSouth African nekuda kwecrash yangu. Vakati kwete, havasi maSouth African asi maZimbabwean avo vakatokunzwira godo kuti sei wava kuita mari yakawanda kudaro. Ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga gaba rekuisira mari rakakura. Gaba iri ndakaritenga rainge riri rered. Ndikabva ndanzi ndinge ndichizotenga dress rered, bhutsu dzered, masocks ered, nezvipfeko zvose zvemukati zviri zvered nedhuku rered. Ndikaita saizvozvo tikadzokera mutown tikanotenga izvo zvandainge
ndanzi ndinge ndichitenga ndokubva ndachizodzoka nazvo kwavari. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimbozorora ndozodzoka mugomo mangwana. Saka ndakazodzokerako kugomo ndiri ndega. Vakanditora vakandigezesa ndakashama mune chimwe chitubu chirimo mugomo imomo. Ndokubva vachizonditi ndinge ndichigeza ndakapfeka hembe dziya ndakasunga dhuku. Vakanditi ndinge ndichizozadza chigaba chiya chekuisira mari nemvura. Ndaifanira kuti ndinge ndichizonoisa mvura iyoyo mubhaketi ndobva ndachizoita mazuva ndichikusha. Pandakazodzoka ndichibva kwaRusape ndainge ndiine mvura yangu ndikabva ndachizotanga kukusha. Takabva tachizovhura registration muna December tichiitira kuti January. Mukoma, kubva ipapo ndine laki rakanyanyisa. Creche yangu yakazara nevana vandisingachakwanisi kuverenga. Ndinoreceiva mafone calls zuva roga roga kubva kuvabereki vanenge vachida space. Pakutanga ndakafara ndichiti laki rangu radzoka, asi kwezvinozvi mukoma hazvichatombondifadze because creche yangu haisisina kana pekuisa vana. Apa vabereki vanenge vachingondimanikidza vachiti munofanira kuti munge muchitora mwana wangu because pacreche penyu ndo pandikuda kuti mwana wangu ndinge ndichizopota ndichimusiya. Vana ava vari kungouya vega. Vamwe vabereki vanotondipa mari in advance yekuti kana mukazongowanawo space mozotifonera. Handimboiti zvemarketing kumaketa pasocial media, asi mukoma nashi ndiri kuona zvimwe zviratidzo zvinotyisa. Vana ava ndinovarota vachirwara. Vamwe vanosvika pacreche pangu vaine utano ndinovaona vari vana vanozogumisidzira vaita ndonda. Uye zvekare ndine chimwe chikwambo chandinogara ndichirota. Chikwambo ichi ndo chinondishungurudza mupfungwa nekuti pose pandinochiona chinenge chakatsamwa chichiti chinoda ropa kwandiri. Mukoma nashi upenyu hwangu ndingangoti hwakatooma. Ndaifungidzira kuti kana ndikashandisawo mishonga yandaingonzwa ichinzi mishonga yelaki kana kuti minamato yelaki, zvinhu zvako zvose zvinenge zvava kufamba zvakanaka. Vabereki vari kundifonera mazuva ose vachiti please maivimbai tipeiwo space for mwana wedu, tinokwanisa kukubhadharai double. Ndava kutya. Apa ndakapiwa mhiko dzekuti kana ndikapiwa mari ndinofanira kuti ndinge ndichitanga ndaisa mari iyoyo mugaba rangu. Mumba mangu ndine dzimwe nguva dzekuti ndinonzwa kurira kwevana vanenge vachita sekunge vari kuridzwa ngoma. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Mumba ndinotonzwa vana ava vanenge vachiridzwa ngoma. Handizivi kuti nezvikwambo here kana kuti mweya wakaita sei. Kana zvikaitika ndinotadza kurara. Murume handina kumuudza. Ndinoita usiku hwose ndakangogara ndichingonzwa saundi munzeve dzangu. Ndakaenda kwaRusape ndikanotora zvinhu izvi. Ndakataura nachiedza ndikadzokera kuna madzibaba vaya. Ndaenda kwavari madzibaba vaya vakangoti kwandiri kana zvichifamba muri kuda kuzvigadzirisireiko? Musagadzirisa redhiyo inenge isina kufa, isiyei inge ichirira. Handiti iwewe waida kuti creche yako inge ichizova nevanhu vakawanda. Iko zvinozvi une vana 1 vakawanda. Mukoma nashi ndiri kutya kuti masacrifices awo andinofanira kuti ndige ndichizoita zvimwe kuda handizomakwanisi. Ndanga ndisi kuda kuti ndige ndichizonzi ndinoita zvemarituals. Of course ndainge ndimbori nelucky, but handina kuziva kuti kuenda kwandakaita kwaRusape ndava kuzobira vana vevanhu madestiny avo. Ndiri kureurura ndichiti zvimwe kuda Mwari vanokwanisa kundiregerera. Pane zvose zvandiri kutadza, pane zvose zvandichazotadza kumberi uku. Ndava kutozviziva kuti inini pachizvangu ndava munhu anotoshandisa spiriti dzemanjuzu nekuda kwemvura idzo dzandakakusha ndo dziri kuita kuti vana vange vachiunzwa nevabereki vavo neuwandu. Apa sister yangu ari kuti dai matongovhura imwe class yekuti vana vachibva mucreche vachitoenda mune imwe class kusvika matova nechikoro chakakura. Zvinoitawo here izvi? Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. I am a humble person. Kune avo vachandijaja, you can judge me, it is okay. Ndichange ndichizoteverera ndirimo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiri kushandisa
mvura yandakapiwa hanzi ndiri kushandisa nemweya yekumanjuzu kuti crash inge ichizova nevana vakawanda. Hanzi vanhu vanotofona vachinditi kana mazongowanawo space muzondiudzawo. Zvakaoma. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kugara kunoku kuCape Town, ndiri kudawo zano uye zvekare vanonamata ndinamatireiwo nenyasha dzaMwari. Zita rangu musazoriburitsa. Inini ndiri kushanda as a maid, ndinoshanda ndichishandira imwe mhuri, vanhu vane mari. Ndinoshanda kunoku kuCape Town. Kwandiri chaiko handichatauri, ndichangoti ndiri kuKings Bay. Ndakatanga basa iri ndichifungidzira kuti ndainge ndaitawo mhanza yakanaka, nekuti bosi wangu kutanga muna January vakati vainge vachandibhadhara 11,000. Muna December ndakangovashandira 10 days. Havana mari yakambwanda yavakandipa. Saka pandakadzoka kubasa ndaitoti ndichangoshanda January, kana disease yapera then ndobva ndachizotsvaka rimwe basa. Saka muno muCape Town mandiri kushanda mukoma, mabasa ari kuti netsei kumawana. Kana kuine vanhu vanokwanisa kundibatsirawo nebasa, please ndibatei. Namba dzangu ndichadzisira mukoma Nashe. Kana mandibata, kana muine basa ramunenge muchida kundipa, then zviri nani kuti ndige ndichizoenda zvangu kubasa, nekuda kwekuti panapa pandiri kushanda zvimwe zvacho zvandiri kuitiswa ndinokwanisa kuzofira mujeri. Vanhu ava vakatongondijuma apa ndiri kushaya kuti ndoita sei manje, because collocation handisisina imba. Ndakavharisa imba iyi ndakaivharisa muna December ndichienda kumusha. Pandakadzoka muna January ndakatongosvikirapo pamba apa. Vanhu ava vandinoshandira vanhu vane mari yakawanda, but ndaizviziva hangu kuti murume wacho anoita zvegangsterism, because panogara pachingosvika maNigerian, maKaradi akasiyana siyana. Apa vari kundipa mari yakawanda kudai. Saka pandakatanga basa muna January vakatanga kundiudza kuti kana ndikaita zvavanenge vachida kuti ndige ndichiita nemazvo vachandiwedzera mari yepay. Bosi vangu vakabva vachizondidaidza, wainge uri usiku, vakabva vachizoti kwandiri, unozviziva here zvinhu izvi? Ndikati kwete, handizvizivi. Saka vainge vakabatidza magasi uye zvekare vainge vaine zvavainge vachibika mune imwe room muchinhuhwa zvisingaiti. Vakati machemicals awa ndiwo atiri kushandisa kuti tinge tichigadzira herbal medicine. Ndikati mava kuita zvokugadzira maherbals? Vakaseka vakati kana hakuna maherbals anobikwa nemachemicals anonhuhwa zvakadai, because ipapo ndainge ndava kutonzwa kutoda kutorutsa. Ivo vainge vakatopfeka mazimask nemukadzi wavo, noti tumamask tuya mamwe mazimask anenge aine filter, anofilter mhepo. Saka ndakabva ndachizoudzwa nabosi vangu kuti ivo vainge vachiita zvokubika zvinodhaka. Vanobika drug rinonzi tick kana kuti mandrugs. Saka madrugs awo akaipa mukoma zvokuti kana munhu akaita addicted kwaari, pakaipa. Munhu iyeye haazombofi akazokwanisa kurarama life yakanaka, kunyange akaendeswa kurehabilitation. Apa vakazotora midziyo yose, ndozvava kundityisa izvozvo. Equipment yose yekugadzira madrugs awa vakaitora vakaiunza mumba mangu mandinorara, because vakazonditi ndige ndichishandisa imwe cottage. Apa ndava kutya kuti kana pamba apa pakasvika mapurisa ndichabuda panyuzi. Polisi kana ikauya vachangoti zvinhu izvi ndezvangu, ndobva ndatongosungwa ini, because zvinhu zvacho zvose zviri muroom mangu. Ndoita sei? Ndiri kunzwa kutya. Mari yandiri kupiwa 11,000 imari yakawanda. Bosi vangu vakati nekufamba kwenguva tichakuwedzera mari yako yepay, ende uchazosvika pakuti unenge wava kusatotishandira samaid, unenge wava kugara somewhere else uchiita rimwe basa. Ivo vanoti vane rimwe basa iro ravari kuda kuti ndinge ndichizoriita kumberi uko. Mubvunzo wangu mukoma Nashe ndewekuti ndoramba ndichishanda here nekuda kwemari iyi, kana kuti ndotiza neupenyu hwangu? Ndiri kutya, ndinotya kusungwa. Police muCape Town pari zvino vari kutomeka sure kuti pose panobikwa madrugs vasvika
votora mishini yose nekusunga vanhu. Bosi vangu ndiri kutya kuti vanokwanisa kuzondirasirira mhosva iyoyo vobva vandiudza kuti iwewe zvinhu izvi ndezvako. Let's say kana raid ikanzi inenge yaitika nhasi uno, ndini ndinoenda kujeri kwemakore akawanda. Apa kuZimbabwe kumusha ndakasiya vana. Please ndibatsireiwo. Kana kuine vanhu vakambosangana nazvo izvi mujoni, ndainge ndisati ndakambovimbiswa salary yakawanda kudaro 11,000 kana stand muHarare ndinokwanisa kuitenga, but at the same time ndiri kutya kuti the risk it is just too much. Ndiri kudawo mazano kubva kwamuri vedare. Kana mukakwanisa kundipa mazano ndingafara. Uye zvekare kune avo vachandijaja, you can judge me, it is okay, but ndinenge ndirimo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makavika uchitopa changu. Ininiwo ndakambofamba neimwe Ford Ranger yeumwe muZimbabwe akazoshaika. Koseiko mbinga idzi dzichingofana neaccident kana dziriko mbinga dzinenge dzakaromba? Chimbouyai munge muchitiudza kuti sei muchifa nemaaccident nhai varume. Mbinga yandainge ndichishandira akaita imwe accident yakakatyamadza vanhu because pakaita accident akanopinda mugonyeti. Gonyeti iroro mukoma rikaparadza motikari iyo yaainge achidhiraivha panguva iyoyo, asi akabuda akazonofira kuchipatara. Mhuri yake yose yakapararira paaccident scene, but iye kunyange truck rakanorova right side remotikari yaainge ainayo akazonofira kuchipatara. Vainge varipo ipapo vanoti akabuda ainge asina kana scratch, but akanzi ainge akatsemuka mabhonzo kumakumbo kwake uku ndokubva achizofa. Drama rakaitika kufa kwaakaita mukoma, chitunha chake chaita sekunge chainge chisingadi kuendeswa kuZimbabwe. Hanzi mapepa ainge achishayika ekuti chitunha chake chinge chichizoendeswa kuZim. Asi nyaya yandiunza pano haisi yeaccident. Ndichifamba neFord iyoyo ndakanzi ndike ndichiendesa Ford iyi kugarage. Saka ndakabva ndachizoita musikanzwa. Ndaiva ndiine chipepi changu chandainge ndichida kuona, ndikabva ndati ndotomboenda neFord Ranger iyi. Ndakabva ndachizoenda kwaainge achishanda kwainge kuri kumaPlaza. Saka ndasvikako kumaPlaza ati ndakambogara muswere wese wezuva ndiriko. Dzakazoti dzava kuma7-7 ndokubva ndachizofonerwa nomumwe muzimba uyo ainge achigara paworkshop pandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda kunosiya motikari. Akandifonera akati naiwe shamwari uri kuuya here, because kune kwandiri kuda kuenda ndakamirira iwewe. Wanguri wati uri munzira uri kuuya. Ndakabva ndachizosimudza motikari ndokubva ndachizotanga kudhiraivha ndichidzokera kutown. Ndikangoti distance yacho it was about 20 something kilometers. Ndichifamba kudaro ndopa ndakanzwa kushinyira kuback seat kunotarisa kudai. Ndakaona kamwe kamudhara aka kainge kakagara kuback seat kakanditarisa kakabva katongonyangarika. Ndakavhunduka zvinhu izvi pazvakaitika ndikabuda muroad. Lucky enough motikari yainge ichiri nyowani. Ndakatsika mabrake yainge iri automatic, but mutara I think kuti ipapo pandakatsika mabrake panenge pakatosara patori nemark yekuratidza kuti munhu atsika mabrake achimhanya. Ndakambobuda ndikagara panze ndichitanga kufunga izvo zvandainge ndaona kuback seat, asi ndakazvipa zvivindi mukomanashi. Ndakadhiraivha ndakavhura mahwindo ose. Ndaingoti ndikadhiraivha ndodongorera kumashure ndichida kuona kuti hakuna here munhu ariko. Wakambofamba nemotikari here nashi? Wakabatidza malights emotikari mukati mukabini. Ndozvandakaita ipapo. Ndainge ndakabatidza torch ndikaikanda kuback seat yefoni yangu, ndikabatidza zvekare malights emotikari ndichifamba zvakadaro, because ndaitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzongokaruka ndadzipwa nechikwambo. Ndakasvika kuworkshop ndikanosiya motikari yevaridzi ndikabva ndati ine hangu basa handichadi.
Yo vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi seiko mbinga muchiti kana mava kuda kunofa munofa kuburikidza nema-accident ya mahwani. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.